Navatembesera mwene wangu mota Smile asatwa. Amwene. Shua ndizvo zvataura. Takatembesera motikari yanga yakaita tsaona yakaita kutaura. Takatawirirana kuti tichabhadharana kana motikari yagadzirwa yafamba muchigogeti. Saka pari zvinhu zvandaitarisira kufunga vakuzviziva kuti mari yabuda pamotikari nezvataitarisira zvisiri izvo. Motikari haisati yapera kugadzira, itori kugaraji izvezvi. Inzwa imirai makadaro. Kana muchitenga chinhu, matenga iri zvairi, kwete kuti umirire kuti itange yapinda parodhi yogadzira mari. Agreement yamaitirana kuti motikari yatengeswa mari yakati, you pay that money. Imi mozogadzira motikari yenyu agreement yenyu manhingi. Pamusoro ichangairo ndozvazvinotarisana. Ndofunga kana muchikwasa munogona kundipa mukana kuti akutanga. Zvakaitika ndezvekudai. Mwana wangu talent motikari yake yakaita tsaona. Yaita tsaona vavaita nyaya dzavo dzavakaita. Saka inini ndandine mari yangu yandaida kutenga motikari nemurume wangu. Amai vaita kugadzisa problem yavo nemurume wavo vachida kubuda taida kubatsira vana. Pababa sekuru handodzi yangu yabva yanditi chatibatsira chi vana. Ini bandati inini pari zvinhu motikari iyi handikwanise kuti nditenge nokuti handina mari yekuigadzirisa. Ndoda kupanzwisisa chino. Zvadaro shua ndabva sekuru vawanditi aiwo ndataura nevanhu vati chingofanai matipa mari yekuti tikwanise kubuda kuenda kwatinoda kuenda. Motikari yamunayo shoma iyoyo nokusaya kugadzisa motikari. Kana mapedza kugadzisa motikari mozotanga sei kutipa mari ndo mabhatara mawirirana tikaita kuramba kuvapa mari yavo. Vanhu vese vane agreement vanga nevhari mama vaisa vhari yemari avana ndozvikuisa kuti mama inomurora alright mama kaisa vhari yemari pamota mawirirano ese magarasi mimi nemurora nemwana wenyu mama kaisa vhari yemari yatakatengeserana mari mota makati mukutenga nemari mota vakanga vaiti 3000 tisati taenda paground. Kubva vazotora rumango kuenda paground kuona motikari maparade anga yakaita nenyaya yekuti paingoda kungoti tibatsire vana yokurwiska kwandakaita asi zvichiburikidzana nasekuru vakanga ndo vaitaura nevana ava. Makabvumira motikari 3000 yakafambudaro. Zvadaro munozotipa mari iyoyo kana magadzisa motikari. Mari yamina iyoyo chiitai kuti mugadzirise motikari. Asi motikari yacho nemari yandandinayo mari yazobuda pamotikari. Ndo dai kutaura kuno mai ndakatopedza kwabhadhira mari yavo. Tazopadzwa zvoti mari yavo totozviziva kuti mari tofanira kuita sei kuvapa mari yavo. Mota iri sofa motikari iri kugaraji. Kupi? Yaba iri pamusini. Yakabva kuHarare. Kuburikidza nekuti makanika muroora wangu ndaitaura naye. Wona makanika uye zvaakudenzera. Aingotaura mari after mari. Achiti tsotsi. Maitwa sei? Aiti tsotsi. Achingoti motikari zvakadzi
motikari zvaka ndokuona kuti tokuvara seke zvinetso zvamboekana pane mota achitaura kana ndikasisa motikari inofanira kunge ichiburisa marisiti marisiti aripo ataibhadhara marika aripo ataitenga zvinhu aripo manje kusosaizi vakamukashe aiwa zvaitika munozoti aiti motikari pavakaenda nababa vakati kuti motikari inzi yafamba yapera kufamba da 1.6 anditi baba ubva watosiya vese namurora ubva wasiya vabhadhara 1000 ivo bhandauya bhanda vapa mari yanakana senyanda vapa vachichida kuti vaone kubuda vamba pavaida kuenda muti kuti yakaita ikarana yaita accident value yaimwazi 3000 as it is butstoots as it is mutenisa 30,000 nomaita kuti muchaigadzirisa kana muchaita sei handizvozvo expense ogadzira mumaoko mani men 3000 ndiyavo chemo chinhu chokuti shuwa mukuzai kuti chake mukuzai kuti mari yavo 3000 I'm sure kuti hamuna dzimwe mari dzamabhadhara here dzamukavabhadhara makavapa mari ivo ndakavapa 450 ndabva murume wacho abva auya abva atora 400 8 achida kubatsiridzana achida kusira mumwe mukadzi wake vandazobvisa 300 yechikwereti chipa aseri angu ndabva ndabvisa 500 vandabvisa 500 ndichipa sekuru vanga vane mari yavo vari kutozviziva muri ndabva ndazobvisa ngatangise pachikwereti tikurenga 3000 as it is anendo mota asi makubvisa zvikwereti zvakakweretwa nemurudzi wemota from 3000 right 3000 mabvisa 400 zvichipa murume wemunhu izvozvo ndizvozve hamuzvisiya chamunoziva ndechi ndoziva 400 yavakandipa ndobva ndaziva $50 yandakati mapembuya mainjini yechikwereti chavo ndobva ndaziva 300 yavakatumira vanhu vasikana natete kumba chete ndomari yandoziva kuti vanzi vabana muzvanazva bakareji vakanga vane mari 590 maiziva ndaiziva hongu maiziva saitoti 750 plus 590 ndizvozvo mavhali yemota nge pamari mota iyi takaitengesa 3.5 not 3000 3.5 ndo mari yatakawirirana makanyora asi magunyorera naparusewo yenyika tikudzoka kuti tinofamba nayo ngatidzorere pavhali pa 3.5 imamusi muridzi wechinhu kuti ale akuti muridzi wechinhu nako muridzi wechinhu asisi izvozvo asi kufamba tese anosvika pakuagirira uyu ari kuziva 3.5 imi kuziva 3000 3.5 iwe kuziva chikweto chemari ndibatsire vari vakapinde mufoni 750 ka plus 590 plus 590 ndosvika pamari 1.340 right 1.340 from 3.5 ndikufamba nini hatisaita pedza kugaraji pakapine motikari kwakabva kwanzi kuti motikari yeni ibude akaya akatora mwanenye akaya akatora $300 ndakavafonera ndakavaudza mwambodzwa edhiraiva pamariyo minus 300 kusa mari kubiza yakanako ya 1.640 minus 3.5 1.860 pavangakavapa 400 avo muitalent akauya akatora imwe mari
achiti sezvo ndoda kuenda anga nomwe mukadzi wake ndakamupa kuti 400 ndakati ndakapa 400 tale ndakaya kuti akatora 400 chikapa mukadzi wake ejai zera 2.1 2.50 2040 right mapedza 2040 from 3.5 tikutirane vanhu vokama 1.460 inyaya inokuda kutaura tolela vanhu recivilized handiti haisi nyaya yakaomasteri iyeyo namari 1.460 alright nawo mota maitora imokumeni ane bhuku ndiani inini mota bhuku renyu aiwa inini handina chandinacho pamotikari ndinongori nemotikari zvese zvinaamuro alright saka munovimbisa kabhadhara asi nyaya dzakaoma munovimbisa bhadhara renyu inini changamitaura chokwadi pari zvino kuti nditi ndingava nemari pari zvino kuti ndingahandina nekuti ndakatora loni kubasa ikubasa nditwaachi motikari iyoyo ndofunga yasara zvinhu zvishomanani kuti motikari ipere ngoti amunona wangu havana kukwanisa kuuya kana pamwe vakapinzori pamwe vari kuvharira kuti tiyamani hataifanira kuita zvatidii vaifanira kutanga tauya samukuti ndokudzorera nyaya inozotudza zvino aiwa ndokudzorera nyaya munowirirana mondidzoka mchudza musi wako kuti achazowirirana zvakati zvese zviri pamuri asi ndandikungirawo kuti pari zvino kuti nditi ndingavimbise kuti izvezvi pane pandingati ndingawane kana kuti $100 kana hatina saka taurai zvenyu mukuru wamasunza ndakapinda pakati pavo ndakakudzira usiku wangu nemurume wakati panyaya yemari showani ndindogarisa motikari ndakajonza papararo zvese ndikumuudza nyaya dzavandi dzatoseti hapana mari munyemba mari yandoshoda asi shungu dzangu ndedzekuti semataura maita mambo vanhu hamatafana kukama ndavagari pasi vawira musakuuza kudanati vadarira sei aseko zvanakira kuti aseko varimi ende imi ndimutamba namba 11 ndimutamba namba 11 balance maenzwa enzi mari you know what hapana chinhu chakanaka sokuita agreement of payment ndo chinhu mushonga chete ndozopati zvizvifambi nokuti paukama hwenya isusu tiri papakuyananisa chete kutama kubuda offside makuita sei iteka tudze payment plan nawo mazviziya ukaona munhu aitaisoka pane paangaikondi muona anobvatsvaka kuti ngemutsvage muyananisa but isusu tinongoyananisa uri right match tinoda kubvunza kuti ngatite payment plan ka asi kuno munhu titaurai chinzwa wako ndipo ndonogara pasi wapiswa 4 ndoyandokupa payment plan nyaya yekuzvakareka inoda kuti igadziswa ndinoda kuti amai avabhuku havane motikari ndii bhuku romotikari riri apa unoda kugadzirwa motikari motikari ikanga yagadzirwa yafamba kai inenge yakuda kukura chadii saka ende mugare pasi zvataurindai kugadzisa vatanzesarai hapana kuti ukama wapera hapana mwana denja iripo apa pane mwana ka number 2 ava vanoti ndatenga mota mabhuku anobuda mosidza maharare ka mosidzira kuti zvinoitika kuti bhuku mabhuku anga achibuda zvechitsotsi machuplicate bhuku but uyu kana akabata original manje ndikuona moto unozobuda wakaoma munozoona vaima kuti takudzimbura ndisai wakagara pasi tigaisani hatitichidaro paukama ende moti asi kugara pasi munoyambisa fomo kweza payment aina basa ireturn yamunogona kuteedzera unozvinozozikata $50 zvizobuda nokuti there is life after paukama wenyu ani mazvitwisa saka ichai payment plan inopa kuti mesika mugutsikane imi mushandisa chinhu uyachifara kuti ndikuzwa uchinjani ndafara kuti tinomuona umwe chete mazvita zvenye nemusainaini
unonzwa musako payment plan usaweste nguva unongoyamba ipasekretary yoverengwa wanenge anyora drama minutes mani